Mumusha maamai ava hanzvadzi dzavo dzakabata dzinoshereketwa dzikukonzeresa chi mhuri iyi nyanye kune uyu mukomana agere apa Mukuru. Mukuru. Ende akutopikirwa kunzi haafaniri kutoita imba. Ende hapana chinofanira kubuda mupi mumba imomo. Ufanira kuita mwana kana budzi wana haifanira kuita se Kuwanikwa. Asi pano ndichaita sei? Ndichazvigadzirisa. Chimwe chechitu chandazosheedzera ndichiti amai ava vene mhuri yenyu pano. Vanakomana two ava vari apa vanosenzeswa, vanoshandiswa, asi anovashandisa ndiye anova mukadzi womukoma wangu. Mukadzi wamukoma wangu, mukoma wangu uyo akatanga kuuya naamai. Takateerera. Chiripo ndechekuti mukadzi wemukomana uyu anodanana nevakomana ava. Ndoti mundidaira vakomana, handisida kumanikidza. Ipapa pavari havazvizive kuti izvo umwe neumwe anodanana nani namaiguru. Hapana mwana anoziva kuti uyo anodanana nani, uyo anenge achiti ndiri kudanana nani nemukadzi wamukoma, uyo anenge achiti ndiri kudanana nemukadzi wani wamukoma, asi vari vaviri two vese vanodanana nemukadzi wani wamukoma. Ako padziri nharo dzako dzese ndinoda kudzipedza. Wambondoona? Handina. Asati wambondoona? Ndinoda kukubvisa hasha dzako dzese. Ende wauya kuda kuvharidza kundifungudza kuti ini handione. Kuda kundivhara kuti ini handione. Mai ndinoda kukuudza. Wakagara ipapo. Uta. Kuipa kwangu kuri papi kusiku? Kuipa? Ndinoda kuratidza kuipa. Kuti ndakarerei here usiku? Ndinoda kuratidza kuipa kwako muzukuru. Kira chikoro wangu. Ufuna nesa? Anotiedzera sekuru. Aiwa, ndise sekuru. Eh? Ndakukudzai papi zvesekuru. Ndauya kuenda ndatifambira dare remuzukuru wangu. Randatoda kubva sekutoni batisa hana kuti kudare here vazukuru vangu vese vatatu here vana va. Umuchani. Umuchani chumba. Hanzi momwe muneiko muna sekuru. Chumba. Ndachosa chiri mchumba. Hanzi bvisa chiri muhomwe. Buritsai basa iri. Buritsai. Chosa chosa. Buritsai. sekuru. Hanzi bvisa chiri muhomwe. Buritsai. Uku na uku. Chosa chiri. Hanzi bvisa kusaidi uko. Buritsai. Iyi yakaboka iyi haina chinhu. Iwe. Chosa chiri mchumba. Hanzi sekuru bvisa chiri muhomwe. Chosa ponya. Hanzi bvisa undikandire waka. Ukasika. Na osa osabisa. Hanzi usavhare sapachena. Mchani. Hanzi chiko na sekuru ichochi. Chichi. Ndiyo ndofamba nacho samhuri. Ndisati ndapedza mzukuru. Ndinofamba nacho semunhu womukuru ndinongofambawo. Chekuti sase. Hanzi ndechei? Waida kundivhara manje ndisaone manje ndisaone manje. Aiwa. Mwaka kuti ndisaone manje manje waita Ah, nomushonga waita manje womusana. waita mwana mudiki. Hanzi waita mutete wewe. Waita mwana mudiki wewe. Achiri kuramba sekuru. Apa pane ya. Apa pane chana. Pane ya. Pane bhandi chete sekuru. Ndati bvisa chiri apa. Bvisa chiri apa. Kasira bvisa chiri apa. Ichi. Ndati bvisa chiri apa. Bhandi sekuru. Kuchuma icho. Bvisa chiri apa ichi. Ndinorarama. Yuwe. Chichi. Sekuru. Ini. Chichi. Tiise maoko kasekuru. vazukuru venyu vari pano sekuru. Vazukuru ndiva vauya vazukuru. Tinotenda sekuru. Chokwadi. Ehe. Aiwa, vadzoka. Vadzoka. Sematauriro andakazviita ndichiti munofanira kudzoka pano. Tinotenda. Vanhu vanofanira kudzoka papi? Pano. Pano. Amaiguru vanofanira kuuya papi? Pano. Titaure nyaya dzavo. Ndivapupure. Tinotenda. Zvavakabata, zvavari kuita kwana kwana bamunina. Tinotenda. Regai titaure na nemurume wavo. Tinotenda. Baba makafamba zvakanaka here? Ah, ndakafamba zvakanaka. Hamuna matambudziko amakasangana nawo? Ah, ndina dambudziko. Handiti. Chokwadi. Eh, mungati introduce kuti nhasi mauya nani nani here? Ndingangoti vamwe vese murikuvaziva ndimama, Ehe. hanzvadzi, Ehe. vanin'ina. Avo ndisekuru. Sekuru paku Hanzvadzi yamai. Alright. Ah. Makadi makadiko sekuru? Zvino makadiwo. Tiripo ndimakwekweredzwa nemhuri kai. Eh, makadiwo kuno. Aiwa kuno kwakanaka. Ah, Tinofara tichikuonai. Mudzimai wangu. Eh. Oh, ndiwo amadzimai venyu. Aiwa tinotenda. Mungada kudzokera kumashure zvishoma shoma kuti pamakapedzisira kuuya sekuru vakakuti ichii? Musingapinde munyaya dzacho kuti sekuru vakati muite sei pamakambouya musina kukwana. Sekuru vakangoti sekuya kwataita tidzokere takanaka. Vachiti ndofanira kunge ndichizoya nemudzimai wangu kuno. Tinotenda. Saka manoona svikuonai nhasi. Handiti. Chokwadi. Tikuona pana sekuru. Makavapirawo sei sekuru? Ah, sekuru vakapihwa nehanzvadzi yavo. Oho. Aiwa tinotenda. Ndizvo here amai? Hongu. Ndimakati kuna hanzvadzi handei? Hongu, sekuru vakangofanira vachiti ndanzwa musoro. Ehe. Musoro manje. Inini ndobva ndangoti aiwa sekuru vekusangana kwavari. Ehe. Kuvana. Ehe. Handina kunge ndavatsanangurira kuti chii chiri kutora nzvimbo. Tinotenda. Vana kuti vaisangane kwavari kuvana. Tinotenda. Ndobva ndabvawo kumusha. Ehe. Ndichibva ndibva ndarangosvika manheru. Ehe. Kumba kwa kwemuroora nemwana. Aiwa tinotenda zvikuru. Tinofara kukuonai muri pano makateedzera zvinodiwa nasekuru. Regai tinzwe kuti kubva zvino tichienda kumberi tinofamba sei. Sekuru, mhuri yenyu yaungana iyi. Vazukuru venyu vaungana vari panapa. Takusiya zvese mumaoko menyu. Ndozvamaida kuti zviite, ndozvaita kuti vauye pamwe chete muchivataurira zvamuri kuda kuvataurira. Isi hapana zvatiri kuziva. Aiwa, nhau iripo apa vazukuru. Magona ndiswa ndakakuudzai manga muchiona mukati, ah, vanouya ava. Ndikati aiwa vanouya, ndinoziva zvandinoita kuti vasvike papi? Vasvike pano. Saka nhasi vasvika ka. Chimbotaura kune muzukuru musikana. Murume wako akauya pano. Auya pano. Nedambudziko rake naamai vake. Ndikavati ndiri kuda mudzoke nechi nevakomana, pane vakomana two vandikuona. Mushaka ndekechitatu apa. Kana usingazivi mushaka uri kungoshandisira zvekuti usanetseke zvako. Ndekechitatu apa kuuya kwamaita. Vabva pano kuti vazouya kechitatu ndakavati munofanira kuuya nechi nevakomana vandikuona kuchireva kuti vanini. Saka vakauya pano ndikavatsanangudzira, asi nauya ndakabata hombe chaiyo yazoita kuti usvike pano. Handisi kumanikidza, ndikuda hombe kwete. Vana ava vakomana unovashandisa uchiita bonde navo, asi urume hwavo une zvaunoita navo. Nechimwe chawachedzerwa papi pano chikwanise kutoona rechi vakomana izvo zvavana vakadzi asi vakasungira. Iwe ndiwe wakutoita mukadzi wako. Mushure mezvo mashure uko aimboshandisa murume wako uchiita bonde zvakanaka pasina dziviriro, asi wakazopedzisira wakusadzivirira uchida urume. Wabva apa wakuenda nana bamunini. Asi ana bamunini une zvaunoita ushireketa waunoita iwe unoomberera uchivasheedza. Kuti asvike kupi? Kwauri. Ende izvi uchiitira basa rako raunoita rekubika. Amai guru muri kuzvinzwa here zvekutaura sekuru? Eh, munobvumirwa kuti sekuru muri kundinyepera kana kuti ndinozviziva. Eh, tiri kusiya nguva kwamuri yezvinezvi kuti pane zvavataura yezvinezvi sofa pane here zvamuri kupokana nazvo kana kuti zvamuri kuwirirana nazvo? Ah, hapana chandinopokana nacho asi kuti ndandisingatoziviwo kuti kune dare rakadai. Eh, ndakazoudzwawo nemurume wangu achinditi pane pamwe kuti ndingoita sei timbofamba. Saka ndauyawo ndisingazivi kuti kune dare rakamira rakadai. Handiti moti simudzei izwi kuti sekuru vakunzwei. Nzeve dzavo hadzinatsonzwai saka ndoda kuti mutaurise vana vanatsokunzwai kuti vati tikurumidze kupedza zvinoda kuitwa panapa. Pane zvavataura eh, sekuru vari kutaura nyaya yekuti pane hushereketwa huri kuitwa pakati penyu nababa mudiki. Ichokwadi here? Ichokwadi. Zvakatanga sei? Ah, inini ndingangoti ndine basa rangu randinoita rekubika sadza saka ndine shamwari yangu yakandizivisawo kuti ndakaona ndakachivawo zvaakanga achiitawo achibhizinesi rake zvichimufambira zvakanaka ndaiitawo zvandaita asi zvanga zviri slow kubika sadza saka ndakazokumbira neshamwari yangu shamwari yangu bva ngondiadvaisawo kuti chi kune munhu kuna sekuru vandinoziva vari kuchipinge saka munokwanisa kuenda ikoko unoita seunovaona saka Chokwadi ndakaenda kuChipinge. Pandakasvikawo kuChipinge ndobva ndaona sekuru. Sekuru vachibva vandigadzirira zvavakandigadzirira. Saka vakandigadzirira vachibva vandipa mhiko yavakandipa yekuti ndaifanira kuzoshandisa murume wangu. Asi nekufamba kwenguva wakanga waona kuti mari yako iri kuwanda sei mubhizinesi rako zvichireva kuti unofanira kuwedzera chii murume wacho wandaishandisa pamurume wangu taikuti tichitanga tiri semurume nemukadzi taimborara tisingasanga asi pane kuzonyepa kwandakaita kuti tichiti murume tese tishandise kuprotecta ndichida kuitira kuona kutora chi murume wake. Ana ana baba mudiki vakazopinda sei? Ah, ana baba mudiki vakazopinda pakuti mapindiro anoita mari mubusiness zvinenge zvakuda kuti zvichizowanda saka ndo pane mushonga wandakapiwa kuti kuti uzodeedza murume anokwanisa kuzouya achizowedzera chi murume uyu saka ndinoshandisa mushonga iwo kudaidza nawo saka ndakangoona kuti nditsvage vanhu vekuunza zviti bheta nditovana vamweni vari padhuze. Pamakaenda kuChipinge ushamwari wenyu haana kukudzidzisai kuti endai here nemurume wenyu ikoko kuChipinge? Aiwa haana kuti ndiende nemurume wakati ndiende ndega. Haana kuti muende mega? Nekuti aiziva kuti iye ari kuita zvimwe chete zvekushandisa murume wakewo. Zvinoenderana nekuti unenge wapiwa kugadzirwa sei nasekuru. Iye ane magadzirwo akaitirwa zvake. Ndakasvikoona agadzirwa ndakapiwa dzangu dzandakapiwa. Mune regret here nenyaya yamakaita? Yeah. Pamauya kuno mauya muchizviziva here kuti zvinhu zvenyu hazvina kukuudza here kuti muri kuenda kwasekuru nhasi? Masvondo mashoma apfuura hapana masainzi amakaona airatidza kuti zvinhu zvenyu ah, zvichafambe nemafambiro emazuva here? Ndanga ndichingonawo kuti pamakastoma pakuuya kwanoita pakutenga zvinenge zvatidzikirei asi handina kuziva ndakasanga ndanyatsoziva kuti zviri kubva papi. Zvakatanga rini zvekudzikira kwemakastoma? Ah, ndingangoti zvinenge zvichada kukwana 3 weeks. Hmm? Dzada kukwana 3 weeks. Eh, ana baba mudiki vane vakadzi here? Havana vakadzi. Vane vana here? Havana vana. Imi mune vana here nemurume? Hatina vana. Hamuna. Imi hamuna kana wenyu mubvandiripo wamakauya naye pamurume uyu? Ndina wangu wandakaita saka ndakaona. Vangani? Mumwe chete. Saka tingatika makaita huroyi kumhuri yese iyi kuti ishaye vana imi muchiziva kuti vana munavo? Ya, munotaura sekudaro kuti roya, asi pandaizviita ini ndaingotokutsvaga kutsvaga mari. Pamari yamaiwana vaidyawo here? Aiwa. Vanga vasingadyi. Vanga vasingadyi. Murume wenyu hapana zvamakamuita here zvekuti kubasa kwake kusaite kusabude pundutso? Sekuru vandakaenda vakanditsanangurira vachiti ndikanga ndashandisa murume wangu uyu zvichireva kuti iye pachake mari yaaizofanira kushanda ari iye pachake ndashandisa mushonga unenge yabva kwandiri. Kana yava kwamuri mozoishandisa sei mega because murume wenyu naye muri nyama imwe chete? Ndogara naye handiti? Eh. Saka tichingoshandisa zvatiishandisa tiri mumba medu zvaanenge achida kumuitira ini ndichichengetwa mhuri yangu. Asekuru. Mzukuru. Vari kutaura chokwadi here murwendo rwavakaenda kuChipinge? Nemo muzukuru. Chokwadi ndozvaakaita munhu. Ndozvaakatoita. Zvototi ini chakazondirwadza nyaya yekuti dai yange kuri kungobatawo mushonga. Mawiri akaita mudare muno. Pana apa. Ndanga ndisina basa nazvo ndaingogeza zvandaita sezvandaingoita kuti ndichenure chinyi vana zvinhu zvavo zviite sezvifamba mm. asi ndakaona kuti iropa because urume kutora urume itori ropa saka ndakatoona ini mudare mangu inini mm. zveropa ini handidi ndega ndichigara ndatozvifuma ndakazvibudisa pachena mm. ndosaka ndakati ngauye papi pano Areurure ega ataure maiti kufambisira yakaita se yakazviita hmm. ndikazvitaura inini iye asipo hazvibudi ngaauye pachena ah, murume wake achizvinzvira mai wemurume achizvinzvira bamunini wacho aita sei achizvinzwira akanyatso tazvinzwa sekuru E, magumo azvo ainzi muchazoita sei? Hapana vana, bhizinesi here riri kuita mari, ava havana vana, e, mune murume uyo hamuna mwana. Magumo azvo maiti zvinozoita sei kana kuti kana manzi mafa nhasi zvaisara zvakaita sei? Inini Pandakaenda kwasekuru kuChipinge vachinditsanangurira kuti zvinofamba mafambiro azviri kuita iwaya chandinotsanangurira vakandiita inini inini semunhu ndaingodawo mari plus ndaingoziva kuti ini ndine mwana wangu zvasinganyanya kundirwadza kuti ava vanga vasingazoiti vana ndaingoti ndine wangu wandakazvara saka izvozvo zvazvakaita zvimunobvuma here kuti muri muroyi Hausi kumanikidzwa muzukuru. Pane zvanokupomerera. Aiwa ndikutsanangura ndega sekuru hapana zvamapomera. Pamusoro Regai ndingopedza navo maiguru. Mushonga wenyu uri pai izvozvi? Aiwa handina. Uri kupi kumba kwenyu ko? Kutinogara kuGreenbone. Ndokwauri mushonga iyoyo. Mine mingani mishonga yamakapuwa? Pane kuti udeedza iwoyo. Eh. Ndowandinozoisa futi ndoisa moto. Ndotanga ndadeedza zita remunhu. Ana baba vanenge ndichienda musi wacho ndovanodeedza. Ndo kana azouya nemurume wake ndoisa futi pamoto ipapo. Tapedza kuita zvatataita murume wacho ndoisa ipapo. Ndokutofamba kuenda kuchitopedza ndichitoteketera. Murume wenyu akabvisa pfuma here? Musha kwenyu. Saka ana atezvara vanoti chii nezvamakaita kumukuwasha wenyu kuti asaite mwana uyewo zvekare mumushandise kuti muite mari eh, mari yacho kana yauya zvinhu zvamuri kuvaka muri kuzviita mumusha memurume here vanhu mukuita musha kwenyu chete zvakawanda zvinoita kumusha kwangu Eish. Ah, pakaipa. Saka muri kubvuma here kuti muri muroyi? Zviri kuenda musha kwenyu kai? Iyi muri zvikwambo zvenyu zvekuitisa mari kai? Amai mamuda kutaura. Ndakupai mukana. Ndisati ndaenda kuna sekuru. Pamusoro, ini ndandoda kungotaura kuti muroora wangu ngaabvume nokuti vana vangu ava ari kutovaita zvidhoma. Kana muchitarisawo upenyu hwavari kurarama hwacho hwakaoma, hunorwadza. Saka na Ngaangobvuma oreurura zvese vana vangu vasunungurwe vawanewo vakadzi vanoitawo vana vachiitawo chi vana nokuti pfuma yese iri kuenda musha kwake. Chii chakaenda kumusha kwenyu chamakaita nemari dzese dzamamuchiita pabhizinesi rine makore mangani? Nechi6. Makavaka chii kumusha kwenyu? Ndakavakira mai vangu imba ndikatenga mombe ndikatenga mbudzi. Kumusha kwomurume? Havana anovatengera chikafu. Muridzi wemudzimai mazvinzwa vataura vega. Pai pai maiti sekuru vari kukunyepera here? Because mukadzi wenyu munomuda ba. Hongu mukadzi ndinomuda. Eh, saka pamakauya kuna sekuru imimi makazviona sei? Maiti sekuru ari kunyepera here? Hauti drama akataura ngokupesanisai nemukadzi wenyu eh, maifunga muri papi? Hongu pfungwa idzodzo ndanga ndinadzo eh. nekuti mukadzi wangu ndomuda. Eh. Ndakava nekufungidzira kwakawanda kwekuti ah, sekuru chingava chokwadi here chavari kutaura ichi? Eh. Kuti zvishuwa mukadzi wangu nemadiro anondiita. Eh. Angadaro here kutora vanin'ina vangu ava achivaita varume kana kuti ondishandisa pabhizinesi rake because zvizhinji ndiri munhu anomwa ndikakumbirawo mari yekuti ndinonofara nevamwe anondipa saka ndaingoti asi kuzotaurawo kwandakaita nanditi tinoda kumbofambawo Tichizoropana haana kana kupikisana kwaakaita nazvo. Ndakava nekukagutsikana nekuti zvandaitaurwa nasekuru chingava chokwadi. Zvekuti kuuya kwandaita pano nhasi ndanga ndine chokwadi chekuti ah zvaitaurwa nasekuru zvaive chokwadi nekuti haana nharo dzaakamboita pandanga ndiri kuuya kuno. Imi mazuva ese makazvikwanisa sei kuzvibata kuti munyeurire kuti mune zvamambonyeurirwa zvishoma nasekuru? Haa ini hangu handina chandakakwanisa kuti ndimutaurire kuti ndambofamba kuna sekuru kana kudii. Eh. Kuti kutowewo kwa Aiwa, eh, ndikutaura imimi kuzvibata kwenyu kugona kuzvibata kuti eh, pane zvandanyeurirwa zvishoma nasekuru. Makazvikwanisa sei? Angati musi watabva pano. Eh. Sekuru vachiitawo zvavakaita eh. vane zvavakandiitirawo ndofunga eh. ndo zvakangondidzikamisawo nokuti handina kana chandakaita ndakatongosvika kumba samazuva ose. Pakava nedambudziko here nevanin'ina venyu? Haa kwete. Kona amai? Hatina kana dambudziko ratakaita. Sekuru. Sekuru. Ava sekuru vauya nehanzvadzi yavo. Muri kuzvinzwa here zviri kuitika mumusha mehanzvadzi yenyu? Ndiri kuzvinzwa sekuru, hadziri mhadzo asi zvinhu zvinorwadza kuti murooro wakanyanya kudzikiswa kudaro seiko. Imba yehanzvadzi yangu zviri kutondibatawo ndasingatombozivi kuti ndo dare rakatombonzi riuye haro kuno. So zvochidzokera zvemumashure zvekuti Ko iye vakomana avo Fungai chaichaiwo waingouyawo here kunoona hanzvadzi vangu tisingazivo zviri kundibatawo futi izvi zvazoita zvinhu zviviri kuti akauya kuno eh. namai vake eh. mumusha medu hakuna zvataiziva eh. zvekutoti ndakutonyanya kutofungisisa zvakanyanya kuti ah, vakanyanya kunyatiita kwani chaichaiwo nekuti mwana iyeye uyu Fungai uyu. Eh. Ndini pano ndakamurera ini. Munonzi ani sekuru? Ini. Eh. Ndonzi William Chuma. Ndimi makamurera? Kubvira ari mudiki mwana uyu. Baba vake munovaziva? Vakashaya kudhara ndombaziva asi mutupo ndisamaita. Asi makamavaona here? Babacho. Baba vake. Eh, ndakambovaona vachiri vadiki. Anaika. Eh. Tichapa nguva kuna sekuru. Ndafara kuziva kuti makambovaona. Ndafara kuziva kuti ndimi makamuchengeta. Zvisingatomboiti zvekuti kutondibata kuti muroora uyu akomana. Zvichisanganisa neti zvikupiwa mutuviri utu futi. Eh, eh. Dambudziko rese ah veduwe zvinhu zvakandiomera veduwe. Vanzvadzi ameno. Vazukuru venyu vakashandiswa kani mazvinzwa muroora achi muroora zukuru achitaura kuti ava vaishandisirwa mushonga vasingazive. Namambala vantaura. Zvinotondibata. Vantaura. Kana mai avo yakura ni mambala futiwa. Hanzi madzenga futika kana iye ari kutaura ibenzi. Me mambala. Eh hanzi nemiwo nasekuru. Eh. Wokuti ndatsiurire muroora. Wete iwe. Kumambara wangu uri pabzira sekuru. Handi ndowakachengeta. Ndini uyu ari mudiki ava vanzvadzi vachizoroorwa kwakazoita kutenga ava nemusikana uyu. Kuripo kwaangaita kuti haana kuripa here kuti ndakachengeta ndii? Chiredzwa. Yeuredzwa. Ah, kungondipowo asi haina kumbondifadza zvekuti ndaitotarisira kuti nditotengerwo imbawo chaiyo chaiyo hapana. Ndozvikutovhiringidza muroora kutovhiringidza muzukuru wangu kuti asati tiri upenyu hwakanaka uhu. Ishiti muroora uyu. Ndingachitoitirwa zvinhu umambo chaiwo nemuzukuru wangu. Zvinozikanwa naye vazukuru. Iwe ukamusungura asiri kushanda. Ma. Aizokuita iye asiri kushanda anozowana kupi ndi pfuma iyo. Hanzi iwe aiwana kupi pfuma imi makamusunga asiri kushanda. Kumusunga? Ndambomusunga ndakambokusungisa here muzukuru? Iwe uri kugunoona wakabata ukunizi iwe ukuvharidza muzukuru kuti asete zvinhu zvacho zvisaende mberi iwe wakabata iwe. Ah. Aiwa, ndine chandakabata sekuru. Zvikutondibata. Zvikutondibata. Wofunga wofunga. Asi unoondiedza? Ma. Ndati unoondiedza here? Aiwa sekuru. Ndikuratidza masimba angu unoondiedza? Aiwa, hapana kukuedza pandingamboita. Uri kuramba nyaya dzako. Hamuna kubata here muchiomberera muzukuru kuti ashupike wamakarera iyeyu wamuda kuti akutengere imba? Asi ndozviitire izvozvo. Inoita pfuma kwaari. Mauya muri vangani? Ndauya nini vazukuru vangu nateta nemuroora. Kuvanhu? Vamwe vapi? Ava ndikuona. Ah, tanguya takadai izvi. Hatina vatambuya navo sekuru izvi. Imi hamuna vana here sekuru? Ndikufumura. Ndimbobvunzawo sekuru pamusoro pesekuru ndakubata muromo. Hamuna vana here mimi? Vana tinavo asi vanga vasingakwanisi kuti vauye kudare rineri nekuti Aiwa, pindurai mubvunzo one. Mune vana here? Ndinavo. Vangani? Vaviri. Vana venyu vari kushanda here? Eh, vari kushanda. Vakakutengera imba here? Ah, vana havo kuti havana kunyanya kupira role yakanyanya kuzvi zvakaita uyu. Aiwa. Chokwadi yekumana varume. Ah, role yavanoda kuti vaplay ndeyekuti chii? Ungari akandipawo zvimwe zvinhu zvekuti Ko imi vana venyu vamakarera vanofanira kukupai chii sekukurera kwamakavaita? Vana venyu vakarerwa kwaasekuru here? Aiwa vakarerwa kwangu. Makarera mega Eh. naadzimai venyu? Eh. Ko vanotadza nei kukuvakirai imba imi muri kuda imba kumuzukuru? Eh, imba vari kutadza havasi zvimwe zvekudya izvi Eh. kupuwa nevana vangu chiye kana peni. Chishona chinoti chii kana munhu achinge arerwa mumusha menyu sekuru? Ndinofanira kubviswa yeuredzwa. Yeuredzwa? Eh. Ko yemba yaka zvakanyorwa kupi? Zvekuti akutengere imba makazviona kupi? Uredzwa wacho handina wandakapuwa unombo une musoro izvi. Aifanira ku aifanira kuroora ndibaba ndiye here kana ndibaba vake? Baba vacho ndinopapi pamwe vakatofa handivazivi. Eh, saka ndo zvakaperera ka zvakaperera pana baba vacho. Aifanira kukupai mombe yechi yechiredzwa uzvo. Handiti? Ah, ishe tinoda kuti tiwirirane saka ini Eh, uyai tiwirirane. mahara here uyu Uyai tiwirirane. Mombe yechiredzwa mahara. mahara here chisweta nemukadzi wangu achikwirwa uyu moti hanzi eh, zvakatokwana ini kambudzi kakandipeka Vana venyu havana kukwirwa dove. aiwa kumana wangu hatingatiudzira Vana venyu havana kukwirwa dove here? nani Namadzimai venyu. Vana vaitira vana vavo ka zvino uyu. Saka muri kupuhwei nevana venyu vakakuirwa dovi naadzimai venyu ndopane nyaya yangu. Ehe, sipo chikafu tiri kupiwa. Eh. Zviri nani naniwo. Eh. Kana mari yechigaya ndinopuwa. Uyu haana kana chakumbondipa. Nekuti makamusunga. Kusunga papi zve? Regai tisiye kuna sekuru. Kusunga kuti. Regai tisiye kuna sekuru. Regai tisiye kuna sekuru. Taura na sekuru sekuru. Nani nani. Taura nani. Unoita nharo ndingani? Hasha dzako padziri nharo dzako dzese ndinoda kudzipedza. Wambondoona? Handina. Hausati wambondoona? Eh. Ndinoda kukubvisa hasha dzako dzese. Ende wauya kuda kuvharidza kundifungudza kuti ini handione. Kuda kundivhara kuti ini handione. Mai ndinoda kukuudza. Wakagara ipapo. Uta. Kuipa kwangu kuri papi kusiku? Kuipa ndoda kuratidza kuipa. Ndakarerei here usiku? Ndoda kuratidza kuipa kwako muzukuru. Kwira tsvukura wanda. Ufuna nesa? Anotiedzera sekuru. Aiwa, ndise sekuru. Eh? Ndakukudzai papi zvesekuru. Ndauya kuenda ndatifambira dare remuzukuru wangu. Randatoda kurwa zvekutoti batisa hana kuti kudare here vazukuru vangu vese vatatu here vana. Umuchani. Umuchani tuko. Hanzi muhomwe muneiko muna sekuru? Ndachosa chiri mutumba. Hanzi bvisa chiri muhomwe. Buritsai vasekuru. Buritsai. Chosa. Buritsai sekuru. Hanzi bvisa chiri muhomwe. Oh, buritsai. Uku na uku. Chosa chiri. Hanzi bvisa kusaidi uko. Buritsai. Iyi yakaboka iyi. Haina chinhu. Iwe. Chosa chiri mutumba. Hanzi sekuru bvisa chiri muhomwe. Chosa ponyapa. Hanzi bvisa undikandire waka. Ukasika. Na osa osabisa. Hanzi usavhare sapachena. Mchani. Hanzi chiko na sekuru ichochi. Chichi. Ndiyo ndofamba nacho. Handisati ndapedza mzukuru. Ndinofamba nacho semunhu womukuru ndinofamba. Chekuitira sei? Hanzi ndechei? Waida kundivhara manje ndisaone manje ndisaone manje. Aiwa. Mwaka ndisaone manje. Manje waita Ah, mushongo waita manje musana. waita mwana mudiki. Hanzi waita mutete wewe. Waita mwana mudiki wewe. Achiri kuramba sekuru. Apa pane ya. Apa pane chana. Pane ya. Pane bhagi chete sekuru. Bvisa chiri apa. Bvisa chiri apa. Kasira bvisa chiri apa. Ichi. Ndati bvisa chiri apa. Bhandi sekuru. Kuchuma icho. Bvisa chiri apa ichi. Ndimurikuona. Inobvisai. Ndinorarama. Yowe. Chichi. Sekuru. Vanzwa. Chichi. Mushonga wangu asawa. Apa ura chemechi. Pane upenyu hwangu ipapa sekuru. Iwe kai. Vana kuita upenyu hwakanaka. Usandiedza ndidye. Uda kundiedza? Ndati uda kundiedza here? Unotamba nini? Sorry sekuru. Sorry henyu sekuru. Wanga uchida kundiedza? Sorry sekuru. Muri muroyi ka imi. Ndezveizvi. Eh? Makazviwana kupi izvi? Ndakapa wachingove kuMozambique. Mai makanga maendako mega kamakadaidzwa kuMozambique here? Makaenda mega handiti? Ndakaenda ndega. Maienderei ikoko maidei? Ndaida kupiwa mushonga wesimbiso nedivisi nemufuratidzo wandiri kushandisira sorry wandiri kushandisira muzukuru kuti Ehe. aite rombe. Right. Sorry henyu sekuru ndakakanganisa. Sekuru shuwa. Ndakuudza kuti uchataura nyaya dzako wega. Handakuudza kuti uchataura. Wanga waida kundiedza waifungudza kuti handikubate. Tsitsi kuti vazukuru. Kubva uko manje uda kuuya kundivhara uchifungudza kuti handioni handizvibate. Saka makasiyana chii nemuroora? Hapana. Makasiyana chii? Makangofanana pane chakasiyana. Ah, pane chakasiyana. Indiri kushandisa muzukuru hwani wangu kouya nevatatu usiyani wacho. Kuvana venyu makadii kuvaita izvi kuti vaite rombe? Vari kundibata zvakanaka sekuru. Makakuvakirai imba here? Imba havana kundivakira. Saka ko uyu ndo ari kuda kuti akuvakire imba. Oita zvingani uko mudzimai wake nekoko imimi amai vacho nekoko mwana otsva mukudumbu nekumusana. Girosari kungouya kana neshuga mbiri nefulawa wane mabhodhoro remafuta. Anozviwana kupi kwaasingashandi? Ko zvatinongonzwa sekuti anzizo vagere vanodya mafiji ngori mukadzi wake anoita. Hanti mazviziva kuti ari kudya mari ndiani? Mazviziva ka kuti ari kudya mari ndiani? Mazviziva kuti mari iri kuenda kupi? Hamuna kunzwa mukadzi achitaura here nhasi? Ndatozvinzwira pano Ehe. ndatofunga kuti uyu ndiye ari kusunga kuti asisi kusapese sekuru. Ko zvino zvamamuchimunongedzerai kuti muri muroyi makasungirira zvimwe muchiuno izvi mamuchiedza kuita sei? Ndezvani? Masungirirwa panapa here? Ndisekuru vakuisa here? Ndandina hanzvadzi chandawira kunini. Ndambo Asi sekuru nda. Ndezvani izvi? Sekuru ndatya. Ndina kupa izvi. Hanzi hazvisi zvako here izvi nasekuru? ndezvangu. Saka unofana kuita kwanyazvo. Hanzi saka ungoda kuita sei nazvo izvozvi? Unofana kuesa. Hanzi ungoda kundiedza? Ah, kwandinosinda handisibatwi sekuru. Mufumuro uyu hamene chichaitika kuti ndinosinda. Saka imi imimi kubva iye zvino nevana venyu ndimi akuita rombe. Handiti ka? Zvinondofa kunga Ah, ah, ko uyu maida kuti aite sei? Imimi nevana venyu ndimi akuita marombe kubva nhasi izvozvi. Vana venyu vese vanga vachikupai voburitswa mabasa nasekuru, mogara navo mega mese pamba penyu zvamaida kuti muzukuru wenyu aite. Handiti? Ah, zvazviri nani zvazvadii sekuru kuti zvochidaiwo kwawo uyu zvaakusunungurwa kunzi mukadzi wacho ameno zvekunzi mukadzi wake kupi uda kundiudza zvekuita izvi zveurume urume Akauya izvinezvi ko imi ndimi makakura naye totanga nemi. Hanzi zvine zveurume ndezveurume here izvi Hatisumbotaura kuti ndine vana iye ndezveurume here izvi? Asi zvino kana makuti inini ndichiita urombe, ini ndakamurerazve. Ndinoti ndinobatitangirawo papi hamundinomurera mabasa hauna kurerwa here? Zviri nani hangu ndichirega kumushandisira. Eh, sekuru, itai go back to sender sekuru. Ngavambotamburawo sekutambura kwaita mwanakomana. Eh, eh, omeserwai. Sekuru imbovaomeserai. Eh. Ndakairira mahara here unochira mahara. Ngazvidzokere kuvana vavo vaone kuti zvinorwadza sei. Iye hanzvadzi yenyu kai. Ungati vana vatatu vakomana vese vakadai so havana nemukadzi iye ndiye ane mukadzi haana mwana ava hakuna kana kuroora tarisai kana maeji acho zvichiitwa nemunhu. Iye hanzvadzi yenyu zve. Yakuperekedzai kudaro revazukuru. Nemadumwa. Hanzi tora zvinhu zvako ukande mbaketi. Tusenda zvidzokere. Mwari wanga zvidzokere. Zvidzokere. Ha. Murume mukuru. Mbaketi umu. Aiwa. Ina msuone. Makunyepera kuzungaira. Chitaura chinzwa. Muchamuripa nei mamuchida kuripwa ka imimi ko urombe hwaakaita makore esaya kana musingade kuitwa back to center muchamuripa nei? Ah, tinoona vana totoita mudengu mudengu ndomubhadhara hangu handina kuzivawo kuti semunhu iye akanga atanga mhosva yekusandipawo kana chunhu zvinoonai kwazvazondisvitsa nhasi saka imimi mari mutori nayo pamakaenda kumozambique makanobhadhara mari uyo miri yawo ndizvende zvingoenda ko maidi kuzvitora mari iyoyo kuti muzvichengete nemari yamakanosiira n'anga kumozambique Zvaindibatawo sekuru kuti kurera here mwana. Makataura here nehanzvadzi yenyu kuti mwana wayo zviri kundibata? Eh, ndakavaudza aimbotiwo ameno ari musha wakewo. Ko iye zvine zvaaripo ipapa apa muchaita sei? Makamuuraya zve. Kusiri kumuuraya ndekupi? Saka muroyi mukuru ndiyani? Zvemuroora zvakazohakira zvazvo asi imi ndimi nyakutanga chaiye. Muchinyepera kuda hanzvadzi yenyu asi muchiitira mushonga mwana wa, mwana wake. Sekuru. Ungwara undiedza. Aiwa. Wajaira mese mawaenda uchingofamba una zvisingaburitse manje asina zvibata panapa. Nochakuita zvese kuti mazibata enyu nomakuti mugogo back to sender hameno yamuri kutaura iyi. Ini ndofa rungani. Iripo go back sender iripo. Ndichafa rungani kurera munhu kana vana vangu Hazvina basa. zviri kumubata nemukadzi wangu zviri kumubata. Hazvina basa zviri kudzorana ipapa ndiwo wakatora wakatora nguva yake wamutambisira nguva yake. Paifanira kuchengeta wakamira iwe wakamupa mwana kuti ashande. Makamanikidzwa here kumuchengeta? Vanzvadzi vakati vakuda kunoroorwa uko kwavakazoenda kune imwe mutupo 1 2 3 vesa vakachii vanzvadzi chisaraya nemwana ari mudiki. Makabvuma ka? Ndikabvuma. Eh kaka. Mwana wenyu haakuti amai here? Anodaro ndaitasirawo kuti. Eh saka muri kuroya mwana wenyu zve. Anga andifuratirazve ndaida kuti inini adini akase kuzoonawo zvekuita kuti anzwe kuti kana kumapostori kana kumaprofita kana kun'anga kuti inda unoenda neuredzwa ndopowo mombewo kana chimwe chimwe chinhu chiri nani nandotengesawo zvino ino hapana vanzvadzi ndichingoona ataura kanzi ane musha wake ane musha wake Hamusi mune undyire here nekuva musoro mukuda imba kune muzukuru kuvana venyu hamusi kuda imba hauzi undyire neutsinye here Eh, ndikutarisira vamwe vandinogara navo kwedu kuchifuko vakaita uredzwa hwakadaika vakakirwa dzimba nekupiwa mafree markets nevazukuru vana vanzvadzi ini hapana chandakapuwa makamuendesa kuboarding here Ah, bvunzai Eh? bvunzai Eh, ta Form four ndikubvunza yakaenda imimi mahara. ndikubvunza imimi ndakamindisa boarding school kwasisu Eh. handakumisa kwasisu vanzvadzi makandipa kana peni Aiwa kati mwana wenyu here zviri kutaurwa naye vanhu. Eh. Eh, ndaitarisirawo ka something woka tete imi venyu havana kuenda kuboarding here Ndakavaitisa nhasi vakundipa tushuga neeverything. Maeno kana sipo yandozorapa ndo vanonditengera. Ndo vanokutengera ndi. Uyu. Ehe, ndo zvaifanira kuita kwakuti motaurirana naye kuti muzukuru huona nyaya iri panapa zvakanaka naka pane kunomutsvagira mushonga wekuti aite rombe. Oh, apa ndapa handina mbovhera ndamuti hangu muzukuru ndipewo ndaiti iye achafungawo. Oh, zveshuwa handina mbovhera ndamuti muzukuru wonawo ndakakudai handina. Ini ndakati iye akatozifunga kuti kambudzi kakandipa ikako nekuti akauya kwangu mona ne 2 kg yeshuga 2 kg yeflour bhodhoro remafuta ndozvandotofunga kuti pamwe kana dhora rechigaya hapana kupiwa mukadzi wangu kana mari yesipo hapana varingoto kuzoona vakutotishainira takarera vana vanzwa dzenyu panapa ende takutoonekwa semarombe pano zondibata inini ndovata ndakafuratirwa nemukadzi because of him Zvachindirwadza ndikati rega ndinogadzira we. Saka masunungura here vanzvadzi nekuti muchitoratidza kuti muchitori nedaka kutaura kwamuri kuita. Ndototarisira mm, kundipowo chinhu chisino. Kurera kwakaoma kubvira mwana imi rangarirai gore ramakaenda. Mwana anga ari mudiki kawe vanzvadzi. Eh, asi hamuzosvika pakuomesa mwoyo kudaro. Ah. Eh. Muzukuru, ini kana wada kupikisa ini ndinoita go back to sender. Ndakudzosera zvinhu zvako. Eh, zvinondofa rungano. Hazvina basa. Iwe wakura ka? Uchiri mwana mudiki ka? Eh, 16, 64. Eh, saka ifa usina basa. Pawakadya pako pakwana. Ndari pawakadya pako paita sei? Kwana, hazvine hazvo. Nokuti ndaona kuti wanga uchida kundiedza kuti mese mandaenda handaibatwa. Saka ini pana pasekuru amado handimise ndotokubata chete ende ndakubata. Nharo dzako dzese dzawanga uchiita ndatozoona kuti munhu uyu ane zvaanazvo. Kweyo naye mwanakomana ko sekuru wakavaregererei kuvapawo something munhu akaendeswa kuboarding? Ah, ndichitarisa hangu sekuru pauri taura nezvembudzi ndakatoendesa iri mbudzi vachitotawo zvimwe zvavaida muchame mbudzi iyoyo nemagurosari andakatoendawo nawo Ndichidzokawo kunoku ndofunga kuti pandakaenda pacho ndopasina kugutsikana nezvakava because ndichidzoka kuno zvandaitawo zvacho zvakabva zvangotanga kuita kunge zviri kudzikira zviri kudzikira kana kuti ndichavaendesera panga pasina chandaikwanisa kuendesa nanhasi ndopandingoti saka ndasikatombozivawo saka ndikutooneswawo chokwadi nasekuru papa kuti kusunga kwakaita upenyu hwangu ndikuimhosva yavo sekuru ivavo handina chandaikwanisa kuapa nekuti zvangu zvanga zviri pasi Atisiye kuna sekuru. Dare renyu rakusvika kumagumo. Muroora aripo, asekuru varipo. Tave kuenda kupi tichibva panapa? Right, nyaya iripo ini pane pane muzukuru komana ari apa sekuru munhu angaida kundiedza mudare rangu. And awe akatozvitemba aiti ndinganosvika uko handisi unobatwa. And aitoziziva nyaya yekutaura kuti azouya pano musoro wakuchema achinzi musoro. Zvandakataura ndichiti anouya pano. Kura ndakatogadzira ndinyatsozwa kuti pane zvichatobata kuti asvike pano pano. And akatoziva kuti pane zviri kuita sei zviri kuitika. Pese paanofamba zvinhu anenge anazvo izvi chinenge chirimo muchiuno make. Aenda makawanda abatirwe chinhu icho. Achioneka nedumwa yaanenge anayo. Nharo idzo dzaaita ndidzo anoita kwese kwaanongoenda kwaanongofambisa kwaanongoenda hakuna chinobuda. Anenge achingoita nharo iyo zvinongopera zvakadaro. Saka nhasi ndazvibata papi pano. Uyu ndiri kumupedzera. Go back senda ndiri kuita papi pano. Tapanzwa sekuru. Ndopandikupera naye nyaya yake go back senda ndake ndikuita sei ndiri kuita. Ende ndichamutema nyora. Nyora idzo dzandinamutema idzodzo. Paanongodzokera chete kungobata zvinhu zvaanonge abata. Haasi kumira ari kuenda. Kufa here? Kutofa chaiko. Kuuraya kwakaita. Kutouraya kwakaita. Saka ini handimire ipapo. Ini handisi kuda chinonzi muroyi. Chekutambudza vana kudai so. Hazviiti. Sekuru Amadu varamba. Saka muzukuru wataisa ne go back to sender. Ndine mhiko dzandikupa pano. Dzorerwai urombe hwenyu. Kumuroora wangu wasekuru ini kana mangoti. Iyoyo haisi yenyu iyoyo. Iye haisi kwake. Haisi yenyu. Tiri vaviri zve vakanangana nemwana uyu ndoda kuziva. Pamweni zvapo hazvina kunyanya kusimba. Pane zvomukadzi. Kunyanya kusimba. Kungani kwaukaenda une zvinhu zvako usingabate. Ah, kwakawanda kana dare remusha. Saka makasimba zve. Vandoziva tita kuti unobatana bamnini paya paya. Ndini ndakavhiringa mhiko yandiye ndakapoya kuuraya munhu mumusha. Tonobatana bamnini John. Izvo. Muchitoita zvenyu izvozvo naye vanzvadzi. Saka uri kuti haasi mwana uyu chete ka? Taurai. Eh. Eh, kana muchida kupe taurai nyaya dzenyu. Zvamaa muri kuita kumhuri kwenyu. Oh, mushonga uyu ndakapuwa 2000 saka pane mhiko yacho gore negore inofanira kuurawa munhu. Saka paifanira kufa gore nekuuraya. Vanoziva kuti timachidzo akashaya. Avaripa vandondipupurira. Ndizvo here mzukuru? Ichokwadi munin'ina wangu akashaya. Zvisina kunzwisisika kuti. Uye ungodonha kunzi adonha chete. Wangu wasekuru. Eish. Muri muroyi sekuru. Kungodonha chete. Ndakangopuwa pana zvandaka ndakanzi pagore regere unouraya. Saka makauraya nani? Ah, vakatowanda vamwe vanenge vachiti vari varoora vanenge vane pamiri. Ah, Vombva vasudza bva mimba izvo zvekuti unototi ndarekodha watouraya munhu. Varoora vana vevana venyu? Eh, vevanakomana vangu. Eh. Nevana vakomana vevana vekwana. Muzukuru wakabvisa mimba futi. Eh, akanga akanga ari kachingotaura zvisina kunzwisisika. Ndizvo here muzukuru? Taurai taurai mega, taurai mega mupedze vanhu vamakauraya. Ndokuti sekuru vasaite back to sender. Kana mukadura zvese zvamuri kuziva. Taurai mega. Eh, kune mumwe mutorwa wandakazosvika pakuuraya akamombe dzake dzakadya munda mangu. Dzadaro paya achibva arega kundibhadhara zvakanaka kwamambo. Achibva ndamboisa nemheni. Inotoripi ipapa pamushonga iyi pane mheni apa. Newe divi. Vamwe ndivo Inoona nemheni. Ko ini wanga wafunga kundiita sei? Paundiona ndichitaura newe wanga wafunga kundiita sei? Ah, ndafunga ndichangodzoka nezvinhu zvangu katongokudzwa dare remuroore. Saka pachidzokera nazvo. Andionazvo. Ah, zvamaoko hazvichatoshandi sekuru. Zvaonekwa nechita chevanhu hazvichatoshandi. Zvinani musare hinazvo. Utopisa henyu kana kuti udii nekuti haa ndichatonzwisi zviri kumba izvo zvimwe motondipawo kana mushonga wekuti ndinonwa kuti kumba kune chii? Kune zvinofema. Chii chii chiriko iko? Kune nyoka nemapumbwa. Nyoka ngani? One nemapumbwa. Munoichengeta munozvichengeta sei? Zvinodyei? Ah, ndine munhu wandinokuwa ndopamunda ndinozvi. Nyoka inodyei? Ufu ihwohwo hwembwire mbwire. Inogara pai? Pane gate riri kumba muhozi risingazikanwi navadzimai avo. Oh. Uchareurura zvako, hanita zvibata izvi, zvawaifamba nazvo zvaikusimbisa kana zvibata izvi. Usati wapedza kutaura, chataura zvako. Taurai nhoroondo yese muri kuiziva, tiri kuzvinzwa takateerera. Handingaiteri nditopasa Taurisa, taura zvinonzwika usandaurira ndii. Sekuru hazvingaitiwo here kuti mutongo unoda here kuti patotedza kuti tete vari kuzvinzwa nevazukuru vega. Hazvina basa taura nyaya dzako. Vanozvisvitsa kumusha vese. Hazvina basa taura. Ini handikutaura zvezvo ini taura zvinonzwika munhu wese ada kunzwa ndozvamira munhu wese ada kunzwa zukuru wako wese ada kunzwa hanzvadzi yako ida kunzwa usada kuchedza pano kuti upupure wega Because waenda makawanda iwe wakutadzira wenda umu hapana chinobuda wenda hapana chinobuda. Nhasi pano zvabuda izvi. Ndoti uchitaura zvese zviriko. Mabasa ayo zvese taura. Hauripo mushonga wemuroto wekuti kana ndikadini ndikandovata ndakaisa kupiro ndinorota ndichiona kuti zvinhu zvakamira sei mumunda manhingi mune chikafu chakati ndofuridzira ikoko Koenda burwa ronosvika rotenderera mumunda muya rodzoka ndozongoona muhozi mangu maane chikafu. Makazvitanga rini izvo? Haa pane nguva tuta kuma 2000 kusvika ezvino haa ndiri nechapi chapa handiri ndinongomira kukoa. Ko zvino maidi kuti mari yamune matengesa mawana chikafu chamatora muminda mevamwe matengesa mozvigadzirira imba yenyu pane kumirira imba yekuti muibve kumuzukuru? Eh, kuimba yangu ikweyo kwandakaenda ini kwachingowe kuda kuya chingoro zvakanzi usazosvika pakutenga mm, ngoro yemoto neimba inoshandisa magetsi hmm. eh. Mhiko yekuti musaite izvo. Eh. Saka ndakangoona ndaingoona ngoti ndingoita ita ndichingopa kana vana vangu mari voita havo zvimwe zvinhu zvokuti vazukuru vangu vakusara vachirarama. Ini kuti ndinzi ndini ndakanzi nditenge imba ndakanzi mm usatenge imba. Motikari hapana kungoti kuti madhonga angu nengoro dzangu ndozvandakanzi ndinofanira kuita ipapo. Ndinga ndakazvivakira hangu ndisina kuzoita shura ndachifungirawo kuti ndichatarisirawo kuti uyu andiite asiwo ah, sekuru go back to send yayi munondiitira inga but ndofarungani mwana muri kukungura zvekufa imimi baba ko vana vamakauraya vakafa kubva vamwe dziri nhumbu nehanzvadzi yenyu nevamwe kwana baba mukuru nekwana baba mudiki vakafa asi munoda kurarama Hamusi kuona kuti muri selfish? Kwainge mbozadzikisawo mhiko yandanga ndakapiwawo. Saka iwe mbozadzikisawo kamhiko back to say go back to sender mufewo. Ndosaka ndazoti kuna sekuru ndofarungani. E, mufe kahwani kamaakufa iye zvinezvi. Kuuraya kwamakaita vamwe mofawo. Wakutofa izvozvo muzukuru. Ndokufa manje kutopedzisa. Eh. Machembera kamuchadei. Ndiwo punishment yacho yekubata mushonga. Kokuregerere wangu. Ko vanomuka here vakafa? Tangu vamutsa vaka vakafa. Nenhumbu dzawakabvisa. Newe muzukuru nhumbu yake wakabvisa muzukuru akauya. Nhumbu yamusekuru musana. Handinzi wakabvisa. Yakanga kutaurisa taurisa achingoya kuti hanzi mbuya mbuya handipi zvakati zvandinoda ndikati ndo. Hanzi dzako ndakairira wauya kudhimanda futi. Ndamukushira nhikiri dota rekunhikiri rekumakuva imba yameno kana kuti yakatobva izvozvi Ndorowe kuti ushanda. Aiwa. Kwanza yako unoda kunzi ndife uini. Eh, fine. Saka hanzi ndakaerera mahara. Hanzi ndakaerera mahara here? Nebasa rechi zvakatofanana. Ifai. Mune yacho, mune yacho chanondiunombe. Sekuru zvinhu zvinotaurirana kuita zvimashandisiro amakaita. Muona kuti mashandisiro amakaita aya. Wangononokawo, wanga kunonoka kana kundipa kana kuti chii. Toda kuti zvinhu zvinooma. Kunooneka tujeji. Ah, makutotibowa sekuru. Sekuru makutotibatsisa sekuru. Hazvisinei hazvo. Muzukuru, ini chandakuita manje. Pane zvimwe zvasara? Zviriko zviri kutaura. Zvamuri kushandisa kuroya. Kushandisa kuroya. Bo zvinhu izvo ndogona kuzvidhonza. Kana kutouya musha menyu ndinouya. Eh, uri kwemushoko mufuyira. Mufuyira unongoti anenge auya ndochimupawo chi. Mufuyira achindipawo kana kuti pfumawo kana mbudzi kana mari zvipfuirani aiwa zvinhu zviri paviri vakadzi vanouya vachinoshandisira varume vavo varume vanouyawo vachinoshandisira vakadzi vavo right pakanaka muzukuru ndaiti pamwe uchandirambira handiwareurura wega zvinhu zvako eh. naipo ndekuti tiri kusvikira musha kwako ikoko Eh, munguyo kwakatisi. Aiwa. Ina handifambe usiku. Ndozvandipakachena tiri kuno. Handifambe usiku ndova masikati. Muda kuzoti maisirwa nasekuru. Eh. Aiwa. Eh, ndosaka vachiuya masikati. Vamwe vasinga vasinga. Vanofanira kuona kana kuti imi mama. Ina handibatikire unobvisa wega. Apa uya andiona kunongedzera. Unga uchifungidzira here usiku vachakuudza kuti vachakubvisa zvawakatakura. Unobvisa wega. Pano sekuru amana anobvisa anokubvisa wega wabate. Kana ndikati ndasvika musha mako usati ndobata chinhu ndinongonongedza chete kana kutuma zukuru wangu. Unoenda nawo usvika ipapo unosvika unongonongedza chete. Ndotovaudza kuti takura tsvimbo yangu inotovaudza. Chingopinda mumba ino inomuvha ega tsvimbo ichitonongedza. Inenge ari mabhegi aya yotorondodzoiswa mota kutora pano. Handibati chinhu mabhegi avo unoyavhura vega. Sekuru amada havaende kana musha munhu vakasvika unzi vanokubvisa vanosvika vachinobvisa chinhu handibvise chinhu. Unobvisa vega sezvawaita ipapa ndozvandinoita. Eh, Vanozotaura ndakakuisira. Zvakadaro asi zvakanaka. Kungosvika indongotorowo chinyararisi ndingopa wodzoka. Pane kuti pagozoti paitwe dare mumusha. Hazvina basa andi zvakanaka. Wati yedu yese inogazisi. Eh, hazvina kuipa ndo zvakanaka ndokuti uchenurwe. Wozowanisa utoziva kuti uri muroyi. Right, ndakupa mhiko dzangu muzukuru handiti? Ndichakupa mhiko dzangu. Musha mako imomo ndichakuudza zvekuita ndini. Iwe ndichakugadzira pano. Ende zvandichakupa enda wozvipikisa. Zvandorumisa papi? Pamusha pako. Ukangobata futi zvinhu izvi ukangodzamara wangobata. Waenda. Handisina nyaya neko futi. Muri kuzvinzwa vanzvadzi ichi ichingogadzirwa imhiko dzacho mopiwa kana zvinhu zvichinotorwa kumba zvinhu zvodi zvinhu zvotorwa eh. mochena mosara makachena pamwe munenge musazoitwa go back to center eh. hamuti muri kuda kufa kana kuti muri kuda kuti zvinhu zvenyu zvinobviswa mumusha hamino zvamuri kuda kuva ndoda ndoda kurarama haa zvinhu hazvo kana izvozvi kana ndikunzi kunobhururwa nendege ka ndainotora ndouya munazvo nekuti zvatofumurwa patotorwa Mukuru mukuru wacho zvese hazvichatoshandi vanzvadzi. Izvi zvaunofamba nazvo ndizvo zvakatoipa zvaanofamba nacho. Mm. Zvese izvi izvi. Ende zvinotovharidza kana kutosvika papi. Saka ndinouya hangu nazvo. Ndorarama hangu vanzvadzi. Kurarama ini asi ndotorarama mzukuru. Chakugadzira haasi kutorarama. Kana vakumbira regero taura uchiti vasunungura vazukuru vako. Uchikumbira regero kuna hanzvadzi yako nedare rangu iri riko. Tete. Regerewo tete. Ndakanga ndabatikana mushure mekurera mwana mukomana wedu. Saka ndaingoda kuti aripota achindipawo chinhu chekubata. Saka ndakanda mhaya mhaya ndikana kuti nditsvake tsvake kuti chi atobva asingambobate chipenyu ozosvika pakuzofambawo kumaporofita kana kun'anga unonzwa mudzinda neurezwa ouya nawo zvino ndatangirwa hangu sori vanzvadzi aiwa hayi ndazvinzwa sori yenyu ndirezwa hangu asi izvi ndangosirawo kuna sekuru nekuti asekuru ndovatanga kuona chi zvinhu izvi isu tanga tisingazvizivi eh. saka ni ndangosiyirawo kuna sekuru ndo vanoziva zvokudi zvekuita kuti ruregero rwenyu rwatambirwa kana kuti haruna aiwa indangosiyira kuna sekuru vadzidzi aiwa zvakanaka ini chandikuita ndokuti achapinda achapinda nami achapinda mudare tinyora dzachatemerwa imomo ndine zvandichamupa zvaanofanira kuenda nazvo musha ikoko ende zvaachaona ikoko zvisakunetsi toanzwisisa ndapedza newe muzukuru handina mashoko akawanda mira uzopinda newe mudaro aiwa maita henyu maita henyu Eh, mzukuru sikana. Ndova ndinewe. Mukuona kubata bata kwenyu. Ndikuzviona sekuru. Une chokutaura? Aiwa handina chokutaura. Ndipo varume wangu vaitora vana bamini vangu vakaona. Ndakutongokumbira kuti ndivakumbire ruregerero pane zvandanga ndichiita. Iwe uti chani? Hanzi kuti chiko iwe kupota pata. Ndoda kuterera ndani mudumbu. Ngaende muterere. Hanzi muterere sekuru. Okay. Mbara. Mzukuru. Sekuru. Ndinewe. Ndikuzvinzwa. Uri kuti kudini nyaya yakaita yakaita nhiyo ana vamwina nemurume wako? Ndotokumbira ururegerero kuti vandiregerere. Chekutanga uregero wako ndogotanga watanga kutaura nemurume wako. Kuzvinzwa sekuru. Tanga wataura nemurume wako regero rako unotanga kubva kupi kumurume because wakatokanganisira murume zvakanyanya. Kusvika kutaura ana barume kupinda nawo mbedu woita bonde naana barume iye murume wako aripo. Izvozvi nhengo yake chai haichamira pa. Haisisina simba sekuru. Zvikonzerwa newe. Taiwa rega nditonhodze ndichimira nana bamunini manje. Zvino ichagadzirika here nhai sekuru? Inogadzirika hongu muzukuru. Chandikuda kuda kuti apupure nyaya dzake kune murume wake. Amwene wake aripo, atete wake aripo. Ngazvichenese ega. Ini handikwanise kumuchena but ngazvichenese ega. Kana achi azvichenesa ega kumurume una baba una amwene wake na maiguru wake tichiita sei toita nati totangira ipapo ndichiona zvandinoita but iye ngatanga zvichenura ega. Pamusoro idai vambotaura uchikuda ruregerero rwemurume wavo. Murume wavo unokumbira kuti undiregererewo pane zvandanga ndichiita usingazivi. Kushereketa kushereketa vanhu andiita ranga ruri ruchiva rwekuti ndei ndichiona vamwe vanenge vaine upenyu hwakanaka. Saka ndakaenda ndikanotora zvandakatora kuna sekuru vekuChipinge zvandakatanga kushandisa pauri ndichizoenda kushandisa kunana bamunini. Uye ndachito nemushonga wandachitoshandisawo futi kuti kana ukaenda pane vanhukadzi unongosvika uchikotsira kuitira kuti usawane nguva yekuvapfimba. Ndachikumbira kuti undiregererewo pane zvandakaita izvozvo uye ndichikuti undiregererewo pane kurara kwanoita nana baba munini undiregererewo imba yangu ndichiri kuida kumbira kuti undiregererewo ndakatadza. Iwakanya. Mnaruziva kugona namaiguru? Ane maiziva here kurara namaiguru? Maiziva zvinoitwa here? Nezigwira. Mune zvekutaura? Mukoma imwe mune zvekutaura, une zvekutaura here? Ah, ini sekuru topererwa nemashoko because ah, handizivi kuti ndakutongovimbawo nemi sekuru kuti kuda motondibatsirawo pane zvose zvaiita zvodarika ndinokusunungura muzukuru wazvitendera mukadzi wako uchagara naye mukadzi wako uchimuda here ah, mukadzi iri sekuri nara ini nandisati mukadzi Haina handina handiranganise kana pamuzima. Ini ndokuchenurai kuti mudzoke zvamanga muri. Ini handirambanise pano muzukuru. Andonzwisisa. Ah, ndotenda sekuru. Pamusoro yasekuru. Ndandichitokumbirawo kuti zvinhu zvandinazvo kumba uku ndinokwanisawo here kuti ndiuye nazvo nekuti sekuru vandakaenda kuchipinge vakandiudza kuti zvinhu zvazvingoraswa sekurasa kwaunoita marara kugomba saka handizoziva kuti mungandibatsirawo here kuti zvinhu izvi Chawari ndikurasira manje nezvinhu zvako zvawakatora manje. Zvamakanotora mega uko. Ndikurasira manje kana wadiwa dzokera nazvo iwe. Ndikutokumbirawo sekuru kuti kana uchikwanisa. Unondibhadhara? Ah, ndinoona zvekuita sekuru. Unayo makwati akaenda yauniripira? Hanzi unayo here mari yekundibhadhara iyoyo unoigone? Handizoziva kuti munenge machajiwa kwakakura sei. Nekuti ndikatora sayo Kungorasa takungorasa zvinozopedzisira zvakutambudza. Kubwera nazo pamwe. Hanzi unozvitora uya nazvo pano. Inesini kubwera nazo wega. Hanzi nandiyomba kwakwe iwe ndiwonouya nazvo. Unodhinga unodhinga but ine pa kuchoka pari pari zani kupasa. Hanzi iwe kungoenda kubva uchibva pana hausi kungoenda kana ndine zvandiri kukuita nezvandiri kukupa. Notenda sekuru. Sekuru tichivhara dare sekuru. Eh, vanakomana vachaitwa sei ava vakashandiswa? Vanakomana ndinofanira kuvageza panapa. Ndine zvandinovaita ndinovagadzira ndindovachenura. Vane remangwana rinobuda pavari here vana? Eh, rinobuda. Kana iye murume akuchema murume wake chaiwo akakwadza nhengo yake ndinomugadzira anoita zvakanaka. Vanotenda sekuru. Kuhanzvadzi yangu ari kwekupedzisira uyo ada kuchata pa saka handiti ndo zvimwe zvacho zvatabata here una sekura Unobvisa nhumbu, kubvisa muzukuru nhumbu. Ko handi anga achazokuchengeta here chizukuru ichocho? Vakangondibatawo madzimai akawata achingondishaudha achiti ona zvatakuita akutotonga pamusha pano. Vakundibatawo. Aiwa ndomugadzirisa anoita zvakanaka. Ndinochenura anoita zvakanaka. Vazukuru hazvibatwe izvi izvi. Ukatongonzi masvika pasekuru amadu kunyange wanga waona changa wakaisa usafungidzira kuti chichahwanda chiri kutobuda pachena. Ino unobvisa wega. Ende musha mako ine handisvike musha mako ende pane zvandaona ndokutuma zukuru vangu vanouya ikoko nemota munoenda mese wokunongedzerai tsvimbo yangu yakuona ishi ukuona tsvimbo iyi ndiyo mupi musha imomo Kungopinda chete mumba imomo inenge yakupinda imomo pane chinhu inenge ichitogwina ega inotonongedza ipapo. Andikudza kuti nhonga ichi. Nhonga ichi kana kari mabhegi okudza kuti tora bhegi, tora bhegi. Mabhegi ayo munobata mega, munowana ipapi pano makagara ipapo munobvunzana mega makagara ipapo. Handibate bhegi iroro. Usaita urombo uchifungidza kuti unohwanda, kuna sekuru amada hapana chinohwanda, chese chinobuda. Mukunzwa? Gara zvakanaka nemurume wako iwe. Sika yako siyana nayo, unokwara. Mukunzwa? Kwakabata futi pane ruchiva rwemari kapa sekuru. Ruchiva ruriko. Ndiri kugadzirisa muzukuru. Ndiri kumugadzira. Zviri nani kutouya sekuru ivavo. Basa rangu andiri kushawa hapana chiri kumbofamba. Sekuru anokubatsira tinaye mishonga chaunga. Isina ropa. Ugadzirwa zvinhu zvako zvokufambira zvakanaka. Vanhu vachitenga zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Uchigara zvakanaka nemhuri yako. Ko kana wakunzi unotorana bamunini kushandisana bamunini apa zvakungoita kunge zvinenge zvanhu zvakarasika njere nekuda kwako iwe paunonga wangodira chete kuti aba munini huyai ukamubata nhingi kwako akutoshedza wakuya eh? uyo anenge akatorariswa zvake nguva zhinji paanotoita nhingi muridzi wemwe anenge akatorara kutokotsira zvake kotsi bamunini akutoya kupinda mumba Handiude uraramo iwo muzukuru. Ngazvibva zvapera. Ndikugadzirai zvandikugadzirai. Muchibva ipapa hamungosimuka chete aiwa. Muri kupinda mudare rasekuru Amadu. Dare hombe. Ndikugadzirai zvandikugadzirai mupi imomo. Abata chake chiri kumutevera. Unzwisisa? Ukabata chako chiri kuita sei? Chiri kumutevera. Handina mashoko mazhinji andikutaura ndamira kuti mupinde mupi mupinde nemi mudare. Mune mubvunzo? Arabvunza ndiana? Hanzi kana pane ane mubvunzo ngaasununguke. Ndakutaura wasekuru kuti inini ndichazotengerwawo here, ndichavakirwawo here imba? Achandichengetawo here zvaanga achiita kumusha kwake kune vana vake nokuti uku hakuna mwana uchaita mwana sekuru. Achaita. Mubvunze kuti achakuti achakuvakirawo here imba zvakaita mucha mubvunze handiona aiva pamunzwa kurorawo. Achandivakirawo here nemuroora? Ah, mari dzacho dzakuenda dzichidzika mama. Tofungawo kutoti kutanga kwamakaita kuuya kunoku muchibatsirawo zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka kubasa saka kana mari ichinge yawanika tokutengerai. Zvazvinoita mvura. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pandambobvunzawo hangu. Ndoda kubvunza hangu kuti muroora wangu abvuma hake kuti anekwanisa kuti ane zvinhu izvi. Zvingaitewo here nekuti isusu tinoziva kuti shona inoitika kuti haungangoendi nemangwana uri wega. Pauyewo nehama yake kuitira mangwana. Ongouya ega here? Achanoita ini chandinogoda panapa ndiona mawere aita inini ndinongoita chete kana anotora hama yake anouya vese hama yake panapa inini chandaona ukwanise kuchirambira iwe wangoone nharo mese vanogara uchiudza kuti unotoramba dzimwe nguva unotobhiza kuti handei but hakuna chinobuda asi nhasi wasvika papi pano Ukabvisa wega. Handi wabvisa wega. Ndozvanoita izvozvo. Saka imuroora siyana naye. Iwe une zvako. Anonzwisisa. Iwe une zvako, muroora ataura zvake une zvako. Anove kune nyoka futi, kune mpurwa futi iriko. Eh. Saka une chi? Une zvako. Tiri kupinda mudare. Pandichakutemera nhiki yangu. Handichaziva kuti uchauya nehama yako apa unga uchinditaura kuti aiwa ndiye usiku. Tete vari pa. Eh? Tete vangu vari pa. Aiwa ndinoda vakawanda. Ah, vakawanda vari Handiite zvakadaro ini. Ini handiite handiite chinhu chihwanda handiite handiite dare tiri two. Dare rangu ndotoda kana nyika yese ndotoda igare papi ipapo ichiona. Apa pamauya naye makamuziva kuti ane ane zvaanazvo. Ah, kwete sekuru. Ndozvaanoita mambara izvi. Apa zvasara izvi takuzvipisa manje. Takuchigadzira manje kwangobata futi newe. Saka handisina mashoko akawanda nemi ndamira kuti upinde mumba nemi ndogadzira zvandogadzira. Ndisaziva kubuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media kuchinja vision yemageto youth kuchinja life yemageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media.